ndinoziva baba pati ndinoziva wekudimba muri mukati mekushevedzera kuti no time to waste. Yes. Kureva kuti muri kureva kuti ngatipinde mudima ngatipfapfaise ndati ngatitsutsura icho kwadi muri yeZimbabwe ndiripo pano panguva ino ndakuda kupinda ndakukati mekutsutsura mukati mekupfapfaidza nyaya ndakupinda naye panguva ino muri yeZimbabwe ndiri kutaura nyaya yandiri kutaura yemurume akabva mukati menzvimbo inoshevedzwa kuti masembura 10 yoroshiwiri bini for vakachiwemba communication. Nyaya ndiri kutaura pano muri yeZimbabwe ndeye murume ari mukati meguta reHarare akapindira mukati menzvimbo ino nezuro kusvika nhasi ari mukati meguta reHarare asi chirwere chiripo ndechekuti chaari kutambura nacho asi ndazosvika pakuri vataura nemhuri iyi havana mufaro havasi kuwirira nemudzimai wake. Murume asvika muri yeZimbabwe nemudzimai wake nevana vatatu vakomana vaviri nemusikana 1 pane 12 years pane 9 years ne4 years. Vana vandiri kutaura ava vane dambudziko rekuti kana vakuenda kuchimbuzi vari kubuditsa mazai kana vabuditsa mazai haabudiri zai rakakwana rinobuda riri zai rakaputsika riri kuratidza kuti izvo chikoko chekunze nemayeko emukati zviri kubuda but zvinobuda zvakaputsika. Kana vabuda vari kubuditsa vakasanganisa pari kubuda mvere dzinoratidza kuti ndedzemuka sokunonzi imombe sokunonzi imbudzi pagobuda nhoko dzinoratidza kuti ndedzembudzi. Right. Pari pachimbudzi chake zvimbudzi chake chinomaya chishoma zviri kutobuda zvakawanda ndizvozvo. Murume nemukadzi ndiyatanga kuona zvinhu izvi ndokutara chizviona pavana azviona pavana kusvika ona kuti vana vese vari kuzviita vapedza kudaro ndokuudza murume akatienda nevana kuklinika dzimwe dzenguva pane chavakadya kusvikira iye mukadzi amai vacho vakuita zvinhu izvo. Asi regai ndikuudze muri yeZimbabwe zvinhu zvandiri kutaura izvi zvane 4 months zviri mukati mekuitika. Murume haanambosimudza musoro haana kana zvakaita pazvinhu izvi ari mukati mekutashachira kuti enda kuchipatira nevana kusvikira nhasi uno muri yeZimbabwe mukadzi ataura kuti aiwa murume ndakuenda kuvabereki vangu ndinokubvudza kuti ndo zviri kuitika asi murume asi kusimudza musoro. Ngatifambei. Vafamba vakaenda pekutanga ndokuenda pepiri ndokuenda petatu ndokuenda pechina ndokuenda pechishanu ndokuenda pechi6 tablets moja wakaudza 5 pese pakabuda chokwadi chekuti baba pupurai kumhuri yenyu mukanyarira mhuri yenyu inoparara. Pese pavakaenda vachinobatsirwa vabatsiri 5 vakati baba pupurai taurirai mhuri yenyu zvakaitika. 3 maprofita 2 ndena godobori. Right. Zvimwe zvacho mukadzi wacho akatorota nokuti iye ane kusvikira kumwe akatorota zvimwe zvacho kuti ndio zvakaitika. Asi regai nditaure mhuri yeZimbabwe mashoko akataurika akazobuda kusvikira baba vabvuma kuti hongu. Regai tisati tanzwa mashoko akataurwa nababa timbonzwa timbopinda mutsoro timbotengesa tinzwe mashoko anotevera. Livungadzani ndibaya ndimwe poison ukandisiya panapa inini pachangu nevana uchadzoka tisitafa. Hatichamiriri kuurawa nezviri kuitika beta tingogara tafa but ndichasiya ndanyora tsamba ndichashedza hama dzangu ndigodzudza zviri kuitika ndiwe dambudziko. Okay. Murume akazokwanisa kupupura mukoma KB zvimwe zvinhu zvinoitwa nevanhu tichaguma takusachiva kana kufarira zvinhu zvatinoitirwa nevanhu nokuti tinogamuchira tichiti rudo rwemunhu tisingazivi kuabva nako. Shii chakaitika. Hanzvadzi yemurume uyu yemukadzi ane murume uyu mukadzi uyu ari kuda chimbuzi chakasangana nhoko mvere nemazai. Hanzvadzi yake yakachata gore rakapera yakachata. Okay. Yachata kudaro vakatumira shoko kumukwasha ndakuda kuti ndipinde pamuchato nemurandaka nehama ivenyu sezvo iri hama mukwasha ihama ipedyo. Mukwasha akada kufadza vatezvara kana shoko rasvika zvinori vati ndinofanira kuti ndine chokuita kumuchato vatezvara. Right. Akaendesa mbudzi dzinokwana kuita 4 dzakaenda kunourawa pamuchato watezvara nehuku dzinokwana kuita 16 ari mabroilers. Kuti vanhu vawane usavi. Zvinhu zvandiri kutaura izvi zvakaitika gore rakapera muna August. Okay. Mukwasha aitomira nokuti kana uchinge waita izvo nedzimwe mari dzamunozobudisawo unotoverengwa kunzi mukwasha uyu anoziva zvaari kuita. Right. Ende ichokwadi unenge uchiziva zvaunoita. Nhasi uno mukoma KB zvazobuda kuti izvo mbudzi 4 nehuku 16 dzakabiwa. Hey! Dzakabiwa.
mukwasha akanoba mbudzi nehuku yes kuendesa kwatezvara pamuchato wavo ende pakabiwa zvinhu izvi mukoma KB zvakabiwa pamusha umwe chete. Pamusha unotika zvinhu izvi munhu uyu anochengeta nguruve, anochengeta huku, ane mbudzi. Zvakabiwa ipapo mushure mekuti murume akaba uyu anotowirirana nemumwe munhu anosevenza panzvimbo iyi. Zvakatobuditswa zvakanaka nokuti zvinhu zvakawanda zvaisagona kubuda apa. Mumwe munhu anodhiraivha panzvimbo iyi ndiye akabuditsa zvinhu izvi. So kutaura kuno kwatiri kuita, murume anova ndiye driver aishanda pakabuditswa zvinhu izvi akafa. Murume uyu ndiye asara. So ndokubva abuda iye ndokuenda kunobatsirwa. Aenda kunobatsirwa zvikanzi pane pazvandiri kuona pano pane mhiko yawakaisirwa, mhiko yawakagadzirwa, but mhiko inoda muridzi akagadzira izvi. Zviri panapa ndezvekuti iwewe usati wapedza mari uchizama, n'anga kana godobori vese vanenge vachiti handioni asi anoziva zvaakaita nezvakapikira apa ndiye akagadzira. Right. Iwewe kuti uzive akagadzira ende panzvimbo yawakaba unopaziva. Wasvika wotaura kuti zvamakashaya pakati gore rakati, zvamakashaya pana pamusi wakati, ndini ndakatora ndauya ndega. Wasvika ipapo mushawirirana ndokuenda panzvimbo izvi, panzvimbo paakaenda papurazi panochengetwa zvinhu izvi. Ndokubva ataura panga pane munhu anomira ipapo, hama yemuridzi wepurazi. Nokuti pakabiwa zvinhu izvi mukoma KB, vasevenzi veapa kusanganisira hama pakabatwa vanhu vanosvika kwana 7 vakavharirwa mukati mechitorongo. Mushure vachifungidzirwa pakashevedzwa vakomana vasingapfeka mauniform, akaita zvavanoita kuti anenge ane zvakaita agoshara kuti ndini ndakaita. Munozviziva. Right. Vanobata. Yes. Vanobata. Panonaka. Mukoma Samuel wachikuni mamuka seiko nasi. Mukoma KB zvadaro paya vanhu vai vakabuditswa patori nevamwe tu vakadzikwa basa aine masuspect mushure mekuti kumashure kuva nezvavakambobatiwo vaita. Saka vakutofungidzira saka ndimi rovai pasende asi hapasati paiswa vamwe. Zvadaro papapati murume uyo asvika kudaro, murume ndokubata foni ndokubata utungamiriri wepamusoro tenioroshibwide benefo wakachiwemba communication iritipo tirikutukanera saka ndite sei nditsudzure ichokwadi muri yeZimbabwe mutungamiriri kana kuti muridzi wekamba, muridzi wepurazi kana kuti sapurazi ndokubva afonerwa zvikanzi wow mamuwana. Akataura mashoko ekuti ndaifunga kuti mari yangu yakaenda mahara. Mukomana akafona achitaura mashoko anoreva kuti nguva iyoyo akavhurika kuti bosi vane zvavakaita. Right. Kana vachiti ndaifunga kuti mari yangu yakaenda mahara. Asi pfungwa dzake murume uyu akafunga kuti vanhu vaya vakadzinga mapurazi apa vadzoka ndo vakutaura kuti vane zvavakaita. Ndokusvika wanikwe pane murume aripo. Murume akasvika ari ega ari kutaura kuti regai ndikuzivisei, pandakauya pano ndini ndakaba zvakati nezvakati, asi driver wenyu aidhiraivha panapa akafa uya ndiye wandikabuditsa naye zvinhu izvi. Pavakatanga kutofunga kuti zvandakaita zviya zvinova zvakuchema neuyu ndezvakakonzera zvakare rufu rwadhiraivha. Saka chii chaukaita ndo pakabuditsa nyaya yake isi kuti inini ndakanga ndakaomerwa tezvora vangu vaida kuchata. Ndanga ndisina zvokuita. And then iyeye afa wacho ndoda kuti ndipupure kubuditsa kwakaita zvinhu achigamuchidza inini, akandipa simba rekupinda muchirugu inini ndichitora ndega, asi iye akamira paside, akamira sokuti vamwe havangafungidza kuti ndiri kuba chikonzero driver wepo aripo achiona, asi kupinda nekutora nokuisa mumotokari ndini ndaiita. Asi iye akangomira semunhu akandishiuda chete kumira kuti saka vamwe vese vaisafungira kuti chii. Ende munhu uyu anova driver uyu yange iri hama yepakambani. Hama yemuridzi wepurazi. Saka ndanga ndakapererwa
chandoda kukuzisa ndechekuti wacho akafa zvakare haana zvaakafira chikonzero pandakaburitsa zvinhu izvi ndainzi ndichanotengesa kana ndanotengesa ndichazomupawo ndakasvika pakuendesa kwatezvara nekuti hapana uchandaipiwa mari iye wacho akafa uyu handina kana kadhati kana mari yandakamupa angachingomirira achiti kusha mari yangu ndiyowana kupi handina kutombomupa. Muridzi wepurazi achinzwa mashoko aya akati kudini? Achibva ati okay ini chandinogona kupfuwa nekuchengeta zvipfuwo nokuonesesa zviri umu ndo zvandogona zvauri kuti wavakutaura kuti kuita ndo zvakaita kuti pane zvakuitika pamhuri yangu zvikanzi zvakuitika pamhuri yangu handirambi semunhu ane zvinhu zvake handirege kuchengeta munda wangu ndosaka uchiona pane vanhu pano vari kuchengeta dzimwe dzenguva ndigona kusa zvimwe zvinhu zvandisingazivi kuti zvochengeta sei asi ndakafamba mushure mekubirwa asi kwandakaenda ndekwakati so murume wandikutaura mukoma KB akabva audzwa kuti ndakaenda kwanhengi saka iwo enda kwanhengi kana ndichidiwa ikoko ndigoshevedzwa baba pata ndokuyenezuro bhosho ndiratidzewo kwanhengi ndobva ndamuudza kuti ndeuku hei ndamuudza kuti ndauku nasamuka zvakare achiti hauna kumwe here kwaunoziva ikoko ndiri kusvika kuenda ndopamuka mukadzi akuti ndakufira pano pandiri ko zvaudzwa kuti ndakabatsirwa kwanhingi kana uchida kuenda enda unobatsirwa kwanhingi baba avo vari kutyei kuenda ikoko ndavabvunza muri kutyei ari kuti zvada kutosvika so pari zvinozvi panzi nemukadzi ukatorinda kuzviuraya vabva vati takuenda ndamirira kunzwa mukoma KB kuti vasvika here nokuti vaenda ende ndabvunza kuti kune vanhu vasvika here vanga vachinzi vasati vasvika ende nguva yandafona zvaive chokwadi chokuti nguva patapesana vachibvaka vanga vasati vasvika but pari zvinozvi toda kunzwa kuti vasvika here but vana mukoma KB mukadzi abvisa chipfeko chemana kuti wanai zviri kubuda izvi namanje zvichiri kuitika zviri kutoitika zviri kuenderera mberi mukadzi nevana vatatu asiri kuita chete ndiwo baba asi baba vacho ndo vakaenda kunoba asi baba vakaudzwa nevabatsiri kuti pupurai taurai zvamakaita kuitira kuti mhuri yenyu ipone akatobva atopupura kwemadzimai kwechikori kwandiri apupura kuti hongu ndo zvakaitika 4 minutes to 11 ndo pafika nthawi pari manje icho chekwamasembura chiri kubatanidzira kane Harare ndine chiziviso chandinacho pano chiri kuti pane murume ari kutsvaga mwana wake mukomana anonzi Jayden Tinashe Mulilo ane makore anokwana 12 years amai vaJayden Tinashe Mulilo vakashaya muna 2019 kuSouth Africa kwavaishandira zita raamai vacho vainzi Sandra Mulilo pavakashaya vari kuSouth Africa vairoja kana kuti vanga vari tenant kuimba yekuchitungwiza kwaimbosvikira pavaiuya kuno kuZimbabwe vachibva kuSouth Africa Jayden aidzidza kuboarding school kuNyanga asi aizoenda kuSouth Africa holiday vabereki vaSandra vakashaya asi anonzi anatete vake vari kuBulawayo kana kuti koBulawayo baba vemwana uyu anonzi Jayden Tinashe Mulilo vari kutsvaga angazivewo kune mwana uyu avabate panhamba dzenhare dzinoti 0778 496 036 0778 496 036 0778 496 036 0778 496 036 pane murume ari kutsvaga mwana wake mukomana anonzi Jayden Tinashe Mulilo ane makore 12 amai vaJayden Tinashe Mulilo vakashayaka muna 2019 kuSouth Africa kwavaishanda zita raamai vaJayden Tinashe Mulilo ana kuti adza maonero ndakaita pakutanga pakambobiwa paprice pakaita vanhu vakabatwa nokuzikana mano zvakaita pakazobiwa kwezvino pasina kuonekwa vanhu mbobva kwanzi munogona kunge murima zvina kubata munhu ka nokuti makamboba imimi saka vakaba vesisiye basa right no andofunga zvavari kutaura ndezvekuti sei mhaka iri kuenda kuvana pamwe chete kane mudzimai isiri kubata baba vakaenda kunoba my case makamboverenga bhaibheri ndicharova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo dzokorora ipapo ndicharova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo makambozvinzwa here kuti baba vodya tunduru mugomo mwana ndiye wonzwa gugu right amendishona vandataronzera gugu zvezvo kuti ukadya chino pane chimwe chinhu chokuti ukadya time ukada kudya chino mazino achiteta kudya apo baba ndiye anomwadoro kubhawa mwana ndiye anodhakwa nemukadzi akarara kumba so mhosva dzababa dzakaenda kune kumhuri yes
Kanyemba na Bhozho, nyaya iyo inorwadza, asi sei mbavha yakaba sei isina kurwara? Mbavha ngairware ndiyo, kwete kurwarisa mhuri. Polisi paita basa apo Kanyemba ndimhurisirauka vagari vese vekwaMajor Brown vanondiziva vese. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown. Makamboona zvinoita ngozi? Yes. Makamboona zvinoita ngozi? Akauraya chaiye. Ana problem. Akauraya ndiye anogona kuzopedzisira. Ndiye main actor. Ndiye main. Hatofi dzimedzekuwa. Anogona kusafa, but vamwe vese vaita sei? Ende ndine mashoko mamwe ndakandasiya. Yes. Muridzi wezviro akati anoda kuenda kupolisi ndi anorwadziwa, ina ndini kumapurisa. Ndakasota zvinhu zvangu. Ndakapedza zvinhu zvangu ndini kumapurisa. Ndakagadzira. Takamirira izvo zvindichibva pandipenyero mukumakepi, ndoda kunosvika panzvimbo. Ndichandisa ndaziva ndechekuti wacho iye ari kuvingwa iye. Ari kubvumawo here kuti zvataurwa nemuridzi wepurazi ichokwadi ndini nezvandakaita. Kanyemba na Bhozho Ngora, tiudzei kuti muridzi wepurazi akabirwa huku pamwe chete kane mbudzi, akanobatsirwa kupi ndokupiko kwanga kuchiramba kuenda baba ava kwavanzi vaendeka kunotaura nemunhu akabatsira? Tiudzei zita rake ndokunonzika kugona mbavha akawo. Aiwa akagona. Aiwa, nekuti shokwadi unosvika mukoma KB mombe yakaurawa wosirwa mabhonzo chete nemazondo zvese zvakaenda, ende anoiurayira paunonyatsoona kuti mombe yangu yakaurayirwa apa yaenda. Mombe unoziva kuti kana pari paruzevha chinhu chakakosha. Morning KB na Bhozho, murume uyu akudaka kuti zvimboitwawo paari because akuita mafanizi. Ngazvimboitika paari KB anodzikama. Ndimutsiroka mwana wangu Tanatswa Felicitas Mutizwa kuAirport uko, na Mr. Bumira na Zimuto na Mudhara Chinyoka na Tifa Tsudzurani. Ichokwadi muri yeZimbabwe rigandiva ndareva nokureva ndiri mukati mekureva paka gokwe kwashenjeleri kunonzi kuchemowa. Right, kuchemowa mukoma KB mune chitiko chakaitika pazuva nezuro. Kune motokari yaifamba ichibva nzvimbo inonzi Gokwe Senda ichienda kunzvimbo inonzi Maliami. Ichifamba kuenda ikoko mune varume vanga varimo, kusanganisira varume 2 vaienda kunoita basa rimwe chete, vari vasevenzi vemumwe munhu. Right, vari mumotokari vanoyambuka nepane rimwe rwizi. Tirikutukane. Vachifamba kudaro motokari yakapinda nepamwe pane imwe rwizi pasina bridge paunoyambuka napo, motokari ichibva yanyura. Okay. Motokari payakanyura vanhu vari busy kuti vada kubuditsa motokari. Pane wani munhu akabuda ipapo ndokubva abuda. Mudhuze merwizi uru mune minda irimo. Saka pane vamwe vana vaitofudza mbudzi vari musaidi merwizi iri. Good. Mwana ane 3 years aitevera sisi vake vaifudza mombe, vaifudza mbudzi. Mwana uyu mukomana. Motokari yakasama kuda kubudiswa. Motokari ichibva yazobudiswa. Pakabudiswa motokari, vanhu vachibva pinda motokari ndokutanga kufamba vachienda. Tenoroshi. Vari mukati mekufamba ndokuzofunga kuti hei, ndine umwe wangu muno hachisimwe muno, uyezve kwatiri kuenda kubasa ndiye atori nemari yechikafu yatiri kunodya ikoko. Mirai varume, timbotsvaga mumwe wedu. Motokari chepakati mabreaks. Ngatizokerei. Driver ana kuramba reverse ndokutarisa kumashure ndokufamba uchikwefa ndokusakira umwe mwana. Zvikanzana kumuona vanhu zvikanzi pane murume wandaona padhuze ndimakamunena mota apo abata mwana akapinda naye musango. Varume vari mota akati vakomana ngatikokombai nzvimbo iyoyi tombomira nyaya yekutsvaga murume uyu. Hazvinei kuti hatizive kuno. Aiwozve kana munhu abata mwana azviite varume. Right. Tozotsvaga kuti mwana wani kandi ndokupi, but tambokomba chii nzvimbo, ndokukomba nzvimbo vachinoda iso. Vari kuona murume uyu mwana tokati kumvura. Ndokubata murume uyu akatodzikirirwa nomumwe wake akutisa, umwe wake takatomudzikirira ndokumubata. Chii? Swikanzi inini pandafamba apa ndaona mwana uyu achinyura mvura, ndaida kutomubatsira. Kochi saka tine mashoko atisati ane chokwadi nawo ekuti munhu anogona kumataura kana abatwa nevanhu, asi akasvika kumatemo achigona kumaramba chikonzero dzimwe dzenguva anenge achitya kurohwa. Ndizvozvo zvakawanda zvakaitika makawanda. Mashoko akataurwa acho ndeyekuti kudini amakanza akafanana nekuti ndakatumwa kuita sei kuti ndiite zvinhu izvi, ndikutsvaga maparts emunhu kuti ndakatumwa nani. So kazhinji mashoko iwawo vashoma vanogona kumataura kunyange chiri chokwadi.
so mashoko mamwe ekuti dzimwe dzenguwa vanhu vangada kurova munhu obva ati ndikakasira kutaura kuti zvakati ndinogona kuregererwa, asi vangagona kubata nekuita basa iri mapurisa chikonzero, mapurisa vakaita nyaya iyi ende munhu akaita sei akabatwa. Right? Muri kuti varume vanga vari mumotikari iyi ichokwadi vachienda kune imwe nzvimbo kubasa. Yes. Motikari ichibva yanyura mukubvisa kwavakaita motikari yabva vakudaka kuenda vakaona kuti pane mumwe murume akashota asipo. Iye murume angasipo ndiye akazowanikwa, ndiye akazobatwa, iye akabuda mumota, iye kureva kuti anga nenyaya dzake. Paakabuda mumota umu angataka kutopesa nyaya dzake ega ende mota yake yakuenda ngasisa kana basa nake. Saka mwana uyu mupenyu here? Mwana akafa nokukandika kukaitwa mumvura akatofa mwana. Baba Isabel. Nyaya tikutera ndiani zuro? Murume uyu akanokanda mwana mumvura kuti afe. Yes. Asi iye akazobatwa achiti ndakachidaka kuedza kubvisa mwana mumvura. Hey, zvakaoma mukoma kebi. So akaendeswa kumapurisa. Aiwa mapurisa ndo basa rawo. Zimbabwe Republic Police kana yangu kuandira padhuze waita izvozvo avakusiye nyango zvikaita sei avakusiye. 0773238096 muri yeZimbabwe muri kuti ndeche kunonzi kupi? Chemoa Gokwe. Nzvimbo iyo zvakare mukoma kebi. Pane vakanzwa nyaya ndikambotaura ndo nzvimbo inomwe murume ane danga murimi mukuru ari mukati menzvimbo iyi. Kana chiora varimi paruzevu akaunti pamusha ukaona munhu akutanga kuita mombe 5 zvichienda kumberi takutaura murimi. Right. Akaspreya mombe nemushonga wedonje mombe 12 dzese dzikafa. Zvakaoma. Muri yeZimbabwe muri kuti kudini murume uyu sei akauraya mwanakomana uyu, sei akamukandira mumvura? Munofunga kuti ichokwadi chakataura kuti ndatumwa? Iye munhu akamutuma uyu zita rake rakataurwa here? Ari kutaura ikoko zvakaitika zvese ari kuzvitaura izvozvo ende anozikanwa here murume wacho? No, muri kuti vanhu ava nzvimbo yatiri kutaura iyi nzvimbo inonzi Chemoa. Vanhu vavaibva kuGokwe Center. Kwakareba sei? Ndingangotaura 40 kana 60 kilometers. 40 to 60 kilometers. Zvakaoma. Regai tinzwe kuti vedare vanoti kudini 28 minutes past 11. Ungachavi jara mwananga ungachavi mkomwana Godiso yani nakoka Godiso ya Zimbabwe ndiri mukati mekureva mukati mekutaura kana ndodzoka mangwana mukoma kebati ndichauya nenyaya yokwenyuku kumaisendera kumbiri uku yepamba pakawanikwa kakofini, pamba pakawanikwa mheni, pamba pakawanikwa kamba mushure mekufa baba baba nevana. Asi muri yeZimbabwe panguva ndiri kutaura nyaya inobva kuchiweshe kunonzi kwanyakudya. Nyaya ndiri kutaura yekuchiweshe ndiye pamba pevamwe mai vari kutaura kuti ivo havasi kugadzikana mune zvakanaka mushure memunda memunhu akaya kuzorima munda chikamu chemunda wavo chiri kupinda esi ari kubheja kwavara chiti izvo handifi ndakakuregedzai ndicharamba ninemi zvichatopera mumwe apinda pasi chete. Iko zvino zvivane shura ravakasangana naro iri riri kuitika pamba ndire kuti pamba apa muri yeZimbabwe pasvika tsoko ine makumbo 3 rimwe rechi4 akuzi kuti rakakuvara haritori gumbo ritoripo zvachose tsoko ichisvika pamba. Tsoko ipa ikasvika pamusha apa ine makumbo 3 ine makumbo kudaro haina muswe asi vambotaura mashuka kuti pane munhu vari kunetsana namo nyaya yakaenda kumasabhuku nyaya yakaenda kwamambo iri kunetsa mukati menzvimbo vari kufungidza kuti izvozvo ndo zviri kukonzeresa. Ndichaenda zvakanaka mangwana asi nyaya ndiri kutora pfupi ndekuti mukoma KB pane mwana akabva mukati menzvimbo inoshevedziwa kuti Guruwe ndokuuya nemabhazi ndokusvika paMarket Square. Asvika paMarket Square mwana uyu anga achirwara zvokuti dumbu rake ranga richikura. Asvika paMarket Square asvikepo vakabva takukona kusimuka zvachose amai vakaona zvinhu zvakura ndoita sei kuti vadaona kuchipatara ndobva vaudzwa nemumwe mukadzi anova anotengesa ipapo achiti izvo zvamuri kuita izvi ndakambozviona asi munhu akabatsirwa kwakati chiregezve kuchipatara ndikufonera imwe munhu anogona kuuya pano. Nguva yakafonerwa munhu uyu akabva asvikepo panova ndiyemubatsiri akatozobudisa mumota mwana asisakwanisi vakatombotya zvikanzi datienda kuchipatara ndokubva vanzizvo regai njira ndinomunamatira ndapedza kumunamatira then ndozomisa kuchipatara vachisvika ipapo ndokunamatira mwana ndokumubvura achipedza kumamvura ndokubva aita mudumbu but pakaita mudumbu akapedzesera netsanga 3 kana kuti noko 3 dzakabuditsa dzakafanana netsuro kana dzakafanana nembudzi havazivi kuti chii
asi kusvika pazuva ranhasi mwana akazoendeswa kuchipatara. Aendeswa kuchipatara hake ari kupiwa mapirisi ari kuita same, asi kubva paakabuditsa izvozvo anenge ari kuti anenge ari nani. But chiri kuditsa nechekuti paakabuditsa zvinhu izvi mukadzi anga ari yega, murume hapo, amai vemukadzi hapo vachibva vachengeta kudaro vakabva vaisa muplastic mukoma KB. Wani yacho yakaputika, manhuwi havasi kwese kuchengeta iri kunhuhwa. Asi vari kuti handirasi kusvika ndasvika kuhama dzemwanakomana uyu. Regai ndikubate ipapo tina Mablaten marketing manager kubva kuDMR. Handiriya simudzampata tirove pakatikatika, simudzampata tirove pakatikatika, handiriya mainkampata tirove pakatikatika, Iwewe handiriya iwewe simudzampata tirove handiriya iwewe simudzampata tirove pakatikatika, simudzampata tirove pakatikatika, iwewe handiriya iwewe simudzampata tirove pakatikatika, simudzampata pakatikatika iwe, simudzampata iwe pakatikatika iwe, simudzampata iwe pakatikatika. Iri telefoni tiwiri pilifoni tiwiri pilifoni ti. Sepiriti horomaiti 10 yoroshi wiri pini for 10 yoroshi wakachiwemba. Ndafunza mukati mengwambiti yede Zvikanzi kudini? wiri pini for wiri 10 yoroshi. Zvikanzi pinda pamufombi utaure ne 10 yoroshi wiri pini for ukopinda mu akinorishi wakachiwemba. Paka mfakose ndapinda mukati mamufakose mukoma KB. Kuna murume akaroora mukadzi wake ndokubva vaita vana vaviri ndokubva varambana. Vanhu vandiri kutaura nemurume nemukadzi vese vana vevabereki vevana vemufakose zvigarisemo. Okay. Zvadaro murume uyo asiya mukadzi akutawo zvake asi ari mumufakose. Murume ari kuita zvake but ari mufakose nokuti vana vevabereki vari mufakose. Amai vemukadzi uyu havana murume wosapenduka. Okay. Soja rakabva kuhondo zvine paha. Vadaro mukoma KB izve zvikutaura kuno kwatiri kuti amai vemukadzi uyu vanomire vatachilai mune imwe nzvimbo iri kumufakose. Okay. Zvakazoitika mukoma KB, mukaona amai ava, mukaona mwana wavo kana vachifamba vanotasenge mukoma nemunin'ina asi havana kufanana. Ndakutaura pasera. Regai ndikubate ipapo. National FM Rivati tuli pampepe tiri pamwe mpera semunya Garisana vachibva varambana, murume kwake mudzimai kwake. Good. Right. Zvadaro amai vemukadzi mukavaona zvimiro zvavo vakatoenzera nemwana uyu nekuti vanhu vapfupi. Kana vachifamba tosekunonzi mukoma nemunin'ina vari amai nemwana. So amai ava havana murume, amai ava vanoenda kubhawa, amai ava vanomira patachline ndati vanotengesa muviri wavo. Okay. So amai ava vanga vakamira panomira vamwe vanhu, kana kuti panomira vamwe vakadzi, kana kuti panomira vamwe vanoda kutengesa muviri wavo. Asi nyaya iri kunetsa ndeyekuti mukwasha naamuya vanosivana. Mukwasha pakasvika panzvimbo izvi akaenda pavari straight ndobva taura navo vakatomboseka zvakaonekwa nevamwe vari padhuze. Okay. Nevari padhuze vaiziva zvinhu izvi vakatombosekawo kureva kuti vanhu vanga vari apa vese vakaseka. Vanhu vakatozoona kuti amai ava nemukwasha ava vakutoenda vese. Ndiyo nyaya yakaita kuti vanhu vazive kuti kuenda kuri kuenda vanhu ava vari kuenda kunofadza nyama, vari kuita zvinokanaka naro pabasa rapavari. Ndezvekuti nzvimbo yavanogara apa vachitendarira apa pane nzvimbo iri panzvimbo iyi yavanoti base. Okay. Inopinda vanhu isiri imba yevanhu, nokuti vamwe vanhu vakatora munhu vanoenda naye kumba kwavo, vamwe vakatora munhu vanoenda kuloji. Asi nzvimbo iyi ndivari kuti pote 3 minutes wodzoka. Right. Ndo pavakanoenda ipapo vanhu vakatarisa pabase dzakadziri nguva iko idzi mapasi 11 usiku. Okay. Zvadaro mukoma KB vanhu vanga vari apa vamwe vanotogara pama next door nemwanasikana uyu vachibva mufonera, shamwari uripi? Zvikanzi vasikana enda kakuudzewa nezvekubhawa handite sei, handite. Zvikanzi aiwa uri kupi mhanya kunosiya mwana, murume wako ari kuno. Zvikanzi ko ndichinei naye, inga ndakasiyana naye. Vanhu atora mai vako atora mai vako. Mwanasikana ndobva mhanya, mwanasikana achidzoka uyoyo akaona vanhu vabuda, amai vatodzoka tomira pai. Nguva yakasvika akafura asati apasvika panzvimbo ndokuenda pasende kutaura navo. Zvikanzi mari vatodzoka, but iwewe ita semunhu aziva zvinhu.
ende panapa itoda chiganaka chokuti newewo uli panapa wakuitawo izvi zvinhu zvikakuomera zvikanzi nai mama munozvifambisa sei kuti ini ndakamira apo imi makamira apo nguva isi manga musina kundionera shuwa mukatura nezve nemurume wangu amaipfungwe dzawo ndokuti mwana andiona zvikanzizvo pano panombonzimba chiko pano patiri pachii pano patachalaini ibasa rei ratiri kuita panapa chipfambi ichi murume wakuda kuita sei aripi iwe uripi ndakambopiwa iko zvinoshamisireni rega nditye mari yangu ari kutopedzisa mari yake asingapedza ichi choda timbopinda kamureki Femi Ministries right tombopinda mukomatos tomboona kuti vari kugarisana sei kumba ikoko amai nemwana chirongwa chinotevera